hazvina kumira mushe kuSouth Africa. Hama dzadiwa kwaita nyaya uko manzwisisa. Pane nyaya iyayaye kana muri kuremember yevana 6 vari kunzi vakatenga mazepi chaiwo kuno kuti nomati mazepi saka vatenga mazepi aya vakabva vadya bva vafa. Ndo nyaya inyazoitika panapa. Saka nyaya yakunetsa panapa pakunzi vave kudzinga vanhu ku maforeigners muSoweto, because nyaya yakatika muSoweto ndo nyaya iri panapa iri kunzi tensions are extremely high between South Africans and foreign nationals in Soweto following the weekend burial of 6 children who died after allegedly eating snacks they brought from a backyard grocery shop owned by a foreign national. Some are now calling on the police to get all foreign nationals out of Soweto or risk having residents to take law into their own hands. There are many Zimbabweans living in Soweto. Saka pakaipa. That's the current situation right now. Pakaipa. Soweto varudedzera kuti chinhu chese chinonzi muforeigner ngachingobuda muno. Icommunity yakudaro. Unoziva kuti South Africa ine haisi nyika yekutamba nayo gazi. Kuna vanhu vagara vese vangori muSouth Africa munozviziva zvinhu zvatinosangana nazvo mukufamba. South Africa haisi kids game. Haisi nyika yekuti unoita zvekutamba nayo. But ukaona nzvimbo yakaita seSoweto, and Soweto ndoita kakutotyisa. Saka kuti munhu wese wekunze ngaabudi muno. Kana kuti tichazotora mutemo touisa mumaoko edu. Pakaipa. I know zvangu kuti zvinhu zvakaoma for mapurisa acho kuti vatange kuti vakudzinga vanhu, because mapurisa hana simba rekuti takudzinga ika mucommunity. Vanopurisa nokudzinga pacommunity but chavachazongoita kungotanga nguva vachipedzera hasha zvima rights zvavo zvezvo zvekunzi zvima illegal chinji vanoti ma illegal immigrants bva muno. But apa pangonzi munhu wese ngaabude manje ane bepa naasina kureva kuti zvakunodzokera kuya futi kuya vanenge vadata zviya mazviziva. Saka amana pakashata mutongoda matro ari kuSouth Africa mana. I mean, where are you watching me from? Tell me, uri kuona uri kupapa but gatina matireva no South Africa. I mean, in the nyaya iyi futi muri kuona sei?